Many have been wondering why Mambo Dhuterere vanga vasingashowe face yavo papublic eye. Chii chiri kuitika navo vakaguma madays avaimanya nekuti tsepete tsepete, but vakanyora ivo vakati zvoni I have been turning down bookings, invitations. Zvaita kuti vamwe vave disappointed in me. Forgive me. I'm down mentally, emotionally, spiritually depressed. Just need a little while to pick myself up. I will be back. In God we trust. Mambo Dhuterere kurukunzi iko vakachita vachibva vamitisa umwe musikana paside. Vanzwa nenyadzi zvikuru semunhu anga achiimba nziyo dzechechi uye dzekusimbisana nevamwe, zvabva zvamunyadzisa zvikuru kuti anodzoka sei papublic eye uye mudzimai wake haana kufara nezvakaitika. So they are actually going through a lot in their marriage, and sevanhu vanga vachishanda vese zvinobva zvangorema zvachose. Many of the artists also went to their social medias vachibva vangonyora kuti aiwa Dhuterere zvinhu zvinowanikwa. Maartists ese are going through that. Since nyaya yaReverend Mukana yakaitika recently, vanhu vabva vangomusimbisa vakati there is no need yekuti uvande. Social media inongokangamwa sezvatinongogara utaura zviya, vanhu vanokangamwa zvakare. Asi chimwe chiri kuitika zvakare ndechekuti semukomana akanga amboita zvetsepete, zvagara zvinongorema zvakare nekuti vanhu vazhinji vari kutoti kana zvichireva kuti anoda kutorega music yacho zvachose, zviri nani aregedze. There are mixed feelings, vamwe vachingosapotana naDhuterere asi hazvina hazvo basa, zvinhu zvinodarika. Gringo 2.0 anyora akati never give up my brother, ingawani ndiwo unotisimbisa zvikatiremera. Mwari ngaakusimbise panguva yakadai. Be strong brother and never stop praying. naMwari muri mukundi. Mambo Dhuterere akaremerwa zvikuru because recently pakabuda maallegations ekuti ari kutreda mumeth achipa vakomana dombo, and nyaya yacho haina, iye haana kutozombouya kuzoclear maallegations iwayo, zvakaita kuti vanhu vafungire kuti maybe inyaya yechokwadi zvakadaro. Saka all sides, all angles is being attacked. Iye wacho ndobvainda akandochita paside. So that is why he is very depressed mentally, spiritually, nezvese zviri kumunetsa mukomana, but he will bounce back as he promised. Ari kuti iye in God we trust.